Saka baby tikapedza tobata pinda kamutera. Tobata pinda? Baby. Baby mazano. Ndondala tanga mbeda mnyowani. Uwe manja uite tsiki. Sure. God have mercy upon us. But baby. No protection. Protection denial. Denial. Oh my. Because mom's young to see and I would and going on a piece job. Yeah, you can be channel to she can dinajo jese baby. Baby, but it's at home. Dinajo we. It's at home, can I? Udah kuona. Isa. Ndo nyara kwenu kande kabata, ndo nyara. Nyangwana akapfura ntasisi hangu. Mapepa nenyadzisa ya. Ndo nyara. Zvimwe zvese tora asise mapepa ewaitiwe. Ndomashandisa. Ndadzoka ngo. Pamini wako. Manya. Manya. Ndadzoka nefoni mari. Ndamhanya. Ndakasiya kakaflexa pachuru kamfana kakatandisa isa. Aiwa ndazvona. Pamini wako anopedza masports. Superhero. Ndakapirisa jet. Batizi. Asiya zvimwe zvacho kaka. Tizi. Asiya. Condom iwe. Chakasiya zvakakosha iwe. Ndidzokera futi. Ndimete like kakaflexa pachuru. Kanganite ndakamanyisa. Ito manya kasasa. Zori saka mupinda maresi ngabhoti mpane ndikuya mkoma. Manya tizi. Alright ngoma. Tunotoita. Nungazaba mina akaronzoka. Hai ndakudza. Yes tizi. Ndamanya mko. Tizi. Ndadzoka. Saka ayo mfana wangu. Unozapana wangu ndofana uzongokupatara. Oisa phone yangu pachaja. Then $20 yacho yaka. Ositengera ukuva mfana wangu. Change unozongoya naye. Phone ipi ngoma? Phone ipi ndisina phone mari. God have mercy. Tiza auna kwenda ukauya nefone mari reo ukazodzokera kana tsvera zvinhu zvakakosha izvo. Ika ndatomsiya phone mari kana kauya nezvinhu zvakakosha mamuchida izvo. Ndafunga kuti phone mari amuchazvida. Saka wadzokera tizi. Watombotora phone mari. Wadzokera. Ndandati kuti mbona watitema kuti pina rombo rakanaka ndatomdzokera. Ndakanza mimi bwana akatransfer wame nomdara mnyowana kugara mari injiji. Ngoma ndokuuraya uri kuzvinzwa. Kureze tizi ndokuuraya uri kuzvinzwa. Andinotoda zvinhu zvakakosha. Ndozvandauya nazvo. Kana ndimiwo odzosera mari nefoni uyu ndomuuraya.